Vanhu vanosvika 24 varasikirwa neupenyu vashayika, vamwe 12 vari mucritical condition, zvichitevera kubonderana kunotyisa pakati pebhazi reUrban Connect nerori ranga rakatakura magnesium. Tsaona iyi yaitika pedyo netollgate yeLutumba mumugwagwa weBeit Bridge Masvingo Harare Road. Mitumbi yevafi yatakurwa pachishandiswa macab trucks eZRP, izvo zvapa kuti vanhu vanyunyute nekushayikwa kwendege dzechimbi-chimbi panjodzi huru yakadai. Vaona zvichiitika vanoti mutyairi webhazi adzivirira divi rake chete, ndokusiya divi rekuruboshwe rebhazi kwakuna kondakta kwaparadzwa zvachose. Izvo zvakonzera kurasikirwa neupenyu kwevakawanda vanga vari mubhazi umu. Vazhinji vanoti mutyairi anga achingo-overteka zvisina tsarukano murodhi yese. Sezvo migwagwa yemuZimbabwe yave kuteya nhoko dzezvironda, vanhu vari kuda kuti maauthorities vatore matanho nechimbi-chimbi kuitira kuti vatyairi vatevedzere mitemo zvakasimba pamwe nekuvandudza kuchengetedzwa kwemigwagwa. Sezvo nyika inochema kurasikirwa kunorwadza uku, vakawanda vari kubvunza kuti how many more lives must be lost before real change happens. Rest in peace kune vashayika.